Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudaiso. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post for me as hide me. Chirungu achisiri cho first language yangu, asi I will try as much as I can kuti ndinge ndichizonyorawo zvinonzwika. Mukomanashi, inini ndiri murume uyo ane makore 48 ekuberekwa. Pari zvino ndiri kuraramawo hangu ndiri kunyika yevatorwa. Ndakauya kuno kwandiri kunyika yevatorwa mugore ra2011, asi nyaya yangu yakaitika apo pandainge ndichiri kunyika yangu yechizvarirwo changu kunova kuri kuGhana, ndiko kwandinobva. Pandainge ndichiri kunyika kwangu ikoko ndaishandawo ndichishanda ndiri paplot revabereki vangu, apo patainge tichiita zvekurima iya inonzi palm oil. Upenyu hwekugara mumaplantations hakuna kana kwawainge uchimboenda, yaingova ingori nyaya iya yekuti chikuru uchingorarama chete. Takazoti zvino takura, umwe neumwe ainge ava kungoita zvaanoona kuti izvi kana ndikazviita ndo zvinogona kuzotondiraramisa. Ukuwo baba vangu vaiva munhu ainge asimbori helpful at all, munhu aizvifarira doro. Ende baba vangu vaiva nedambudziko rekuti manwiro acho avainge vachiita doro vaishandisa kunyangwe ingava iri the last cent iyo yavanenge vangosangana nayo irimo mumba imomo. Nguva zhinji, nguva iya yekuti tinenge tava kuda kutanga kunokohwa, taizotoona kuti baba vedu vanenge vatokwereta mari dzakawandisisa kudarika mari yacho yataizobata mushure mekunge takohwa. Saka takangokura tichingorarama upenyu hwekutamburira. Ende nguva zhinji ivo baba vaiti kana mukavaudza kuti mumba munenge musina chikafu, vaibva vakuudzai kuti endai munorima, mushure mekunge marima ndo pamuchazowana mari yekuti munge muchizotenga zvose zvinodiwa mumba. Asi maizoti nguva iya yekuti munenge marima, nguva yekuti munenge mava kuda kunokohwa, ndo pamaibva mazoona baba vava kutanga kutaura ivo vachiti munda uno ndewangu, zvose zvinokohwewa mumunda muno ndezvangu. Zvekare baba vedu vaiva munhu wekuti kunyangwe muvillage imomo matakakurira, baba vangu vaiva munhu ainge achitotyiwa, ende vaiva munhu aifarira mishonga yakasiyana siyana, zvekuti kusvika mukunokura tainge titori vanhu vekuti tainge takajaira kuva around vanhu vanobata bata. Baba vangu vaifamba dzimwe nedzenguva vachisungirira mishonga iyo yavaiti inovabatsira mukurima. Imwe yacho hataiziva kuti mishonga iyo yavaifamba vachisungirira yainge iri mishonga yekuti zvinge zvichizoita sei, asi mukunofamba vachisungirira imwe mishonga iyo yavainge vasingatiudze kuti yainge iri mishonga yei. Nguva zhinji zvavaiita ndezvekuti always vaikutuma kuti unge uchienda kunotsvaka peni yered. Sometimes waitofamba for a very long distance kuti ukwanise kungowana shop inotengesa peni yered, asi waiti kana ukadzoka usina peni iyoyo yered, baba vaikurova zvinosiririsa. Vaizoti kana wadzoka nepeni iya yavanenge vakutuma, yavanenge vachiti ndinongoda yered nothing else, vaibva vazotora peni iyoyo vobva vanyora patwumwe tumucheka utwo twavanenge vakakata-kata into several pieces, vobva vazonyora mazita evanhu. Vaiwanzokunyora mazita ehama dzavo kana kuti mazitawo vamwewo vanhu vainge vachigarawo muvillage imomo. Then vaizofamba, zvinhu izvi vaiwanzokuzviita
paya pekuti zuva rinenge rava kuda kunorereka, ndo pavaiwanzokuita izvozvo zvekuti vanozofamba votanga kusungirira twumucheka itwotwo twavanenge vakanyora mazita evanhu, then vaitosungirira pamiti dzakasiyana-siyana. Miti dziya dzekuti dzinenge dzichiri kukura vaisasungirira pamiti muhombe, asi pamiti iya inenge ichiri diki, imwe yacho inenge ichiri yakaita tumakwenzi. So dzimweni dzenguva zvavaiita ndezvekuti vaitora bhodhoro, kana vatora bhodhoro vobva vazoisa kadhende kaya ako kavanenge vanyora zita remunhu, angava ari weugama kana kuti umwe munhu zvake. Vaizoti kana vaisa jira iroro mubhodhoro iroro, vobva vazosunga bhodhoro iroro newaya, vobva vaisa dombo pamusoro pebhodhoro iroro, vobva vanokanda mune rimwe dziva. Zvekare mimwe micheka yacho vainge vachienda vachinosiya mumapako akasiyana-siyana, asi kana kuri kumapako handina kana kumbogara ndakaenda navo baba vangu. Ivo baba vangu vaiwanzo kunditora apo pavanenge vachida kuenda kunosungirira micheka iyi pamiti iya yandataura, iyo inenge ichiri diki, asi vaizoti kana vava kuda kuenda kumadziva kana kuti kumapako, inini vaindisiya. Handizivi kuti why vainge vachindisiya. Vaiwanzokutora munin'ina wangu, then vaizoti kana vaenda naye kumapako ikoko kana kuti kumadziva, uko kwavaienda kunorasirira zvinhu izvo zvavanenge zvimicheka izvo zvavanenge vakanyora mazita evanhu. Pakuzonodzoka iye munin'ina wangu ndiye aizotanga kundiudza kuti vanenge vakafamba sei ende kwacho kwavakasvika zvii zvakanoitika ikoko, nekuti pane pamwe pavakamboenda kune rimwe bako iro rainge riri kure kure. Munin'ina wangu paakazodzoka akabva ati kwandiri, uku kwacho kwainge kuine bako kwaigara mimwe mishonga yababa vedu, hanzi rwainge rutori rwendo rwekufamba zuva rose, asi mubako umu hanzi vakati vachangopedza kukwira gomo, nekuti bako racho rainge riri nechekumusoro mbechana, vakazoti vasvika pamuromo webako ndo pavakabva vazosangana neimwe mhuka iyo yaanoti haana kana kukwanisa kuinzwisisa kuti yainge iri mhuka yainge yakaita sei. Hanzi mhuka iyi yainge yakamira pamuromo webako ichiita sekunge yainge yakavamirira. Hanzi mhuka iyoyo yainge isina maziso, yainge isingaoni. Mhuka iyi hanzi yainge yakaita kunge gudo, asi yainge iri diki pachimiro chayo sezviya zvakaita tsoko. Hanzi mhuka iyi payakavaona yakabva yazotanga kutaura. Baba ndokubva vazoudza munin'ina wangu kuti iye arambe akamira apo pavainge vakamira, ndokubva vamuti asaramba akaitarisa, aifanira kuti arambe akangotarisa pasi. Zvekare haaifanira kuti ange achizoipira gotsi kana kuri kunzi iyo inenge isati yadzokera mubako mhuka iyoyo. Ndo zvakabva zvazoita munin'ina wangu. Baba vakabva vazoenda ndokubva vazomira nemhuka iya iyo yainge yakaita kunge tsoko, isina maziso, isingaoni. Baba ndokubva vazotanga kutaura nemhuka iya. Iye munin'ina wangu ainge akangomira apo pavainge vamuudza kuti arambe akamira, akangotarisa pasi asingatariri zvainge zvichiitika. Mhuka iya ndo payakabva yazopinda mubako ikabva yazodzoka ichitora baba vedu. Hanzi baba ndo pavakazopinda mubako muya vachitevera mhuka iya. Then mukunokura kwangu ndainge ndatova munhu wekuti ndainge ndava kusatombodya mishonga nekuda kweenvironment yacho yandakakurira ndiri mairi. Mushure mekunge ndazoroora ndainge ndatova nemwana wangu umwe chete. Baba vedu ndo pavakazongoshayika, as ini takatomboshaya kuti vainge vakaenda kupi. Pavakazodzoka ndo pavakabva vazotanga kurwara, ndokubva vazoshayika. Then umwe neumwe akabva azotanga kuita mazvake nekuda kwekuti ivo baba vedu vainge vasina kana nhaka yavo yavainge vakatisiyira. Mushure mekunge tatengesa plot iroro, umwe neumwe akabva azongotanga kungomira nemhuri yake.
Iniwo ndipo pandakazotanga kuenda kutown kunotsvaka basa, ndikabva ndazowana basa, asi basa iri ndakariwana pane imwe mochwari, asi mochwari iyi yainge itori mochwari iya yatingangoti yainge iri a fly by night mochwari. Mochwari yacho kubva ndichitanga kushanda ipapo kusvika ndichizobva ipapo, mochwari yacho yainge isitomborina kana mapepa akakwana awo anenge achiibvumidza kuti inge ichiita zvekuchengeta mitumbi yevanhu avo vanenge vafa. Kunyangwe kuchengetedzwa kwehutano, mochari iyoyo yainge isitomborina kana basa nazvo, nekuti dzimwe nguva taizotoita zvekutogezesa zvitunha neimwe inonzi degreasing liquid, iyo inowanzokushandiswa car wash. Sometimes inoshandiswa nana makanika pakusuka injini dzemotikari. Apa pamochwari apa paingoitwa yose yose. Sometimes mafiriji acho iwawo acho anochengeterwa zvitunha. Dzimweni dzenguva waikwanisa kutoti uchitosvika pabasa wobva watonzi chimbodzimai mafiriji nekuda kwekuti hapana mari yemagetsi. Paya pekuti vanenge vava kuchiona kuti mafiriji mamwe anenge ava kutanga kudonhedza mvura, zvichirevera kuti anenge ava kutanga kudhifriza, ndo pazvaizonzi chibatidzai magetsi. Ndakashanda mumochwari umu kwe2 good years, asi gore rechi2 ndo pandakazouya kuno kuEurope mushure mekunge ndanzi ndinge ndichibvisa mutumbi weumwe mukadzi. Mukadzi uyu ainge akafa kuchipatara. Mushure mekunge afira muchipatara ndokubva tazoenda tikabva tazonokolekta mutumbi wake kuti ange achichengeterwa kumochwari kwedu asati azoenda kunovigwa. Asi mukadzi uyu chakandishamisa ndechekuti akabva azoita about 1 week angorimo mumochwari. Murume wake mukadzi uyu aitopota achitouya nemarelatives emukadzi iyeye achiita sekunge zviri kunetsa kuproseswa kwemapepa, nekuti isusu mochwari yedu yainge ichiramba kurilisa mutumbi wemufi ichiita sekunge yainge yakamirira mamwe mapepa awo aifanira kuti ange achibva kuchipatara uko kwaainge akashayikira mukadzi uyu. Asi idzi dzainge dziri nhema, rainge ritori dhiri rainge rakaitwa between murungu uyo wandainge ndichishandira nemurume uyo ainge aine mutumbi wemukadzi wake uyo wainge urimo mumochwari imomo pandainge ndichiri kushandira funeral parlor iyoyo. Then umwe musi ndakatoti zvangu ndiri kumba, ndainge ndisingaende kubasa musi wacho iwoyo wainge watova usiku, ndakatovata zvangu nemhuri yangu. Ndakabva ndazongoreceiva call iyi yainge ichibva kuna boss wangu. Mushure mekunge ndareceiva call iya ndakabva ndanzi ndinge ndichibuda panze. Kana ndabuda panze pane imwe motikari ichazosvika ipapo iyo yainge ichiuya kuzonditora yobva yazodzoka neni kubasa. Asi bosi vangu vakabva vandiudza kuti handaifanira kuti ndinge ndichizobvunzisisa murume uyo anenge auya kuzonditora any questions. Ndaifanira kuti ndinge ndichingoita zvose izvo zvaainge achida kuti ndinge ndichizviita musi iwowo. Ende ndakabva ndaudzwa kuti as long as murume uyu achiri kuda kuti ange achiita izvo zvaainge achida kuita, ndaifanira kungomutora sekunge ndiye ainge ari boss wangu, because pay yangu yainge ichazobva mumaoko ake murume iyeye. Iniwo ndainge ndisina kana kutombonzwisisa kuti ko chii chainge chava kuda kumbotora nzvimbo. Ndo pandakabva ndazobuda panze pegate, ndakangomira kwekanguva kashoma motikari iya ndokubva yasvika. Asi ndakaona kuti motikari iyi yainge isiri motikari yaboss vangu, because boss vangu vainge vasina motikari yainge yakanaka semotikari iyoyo iyo yainge yauya kuzondipika up. Ndakabva ndapinda mumotikari muya. First time ndakakwira kupassenger seat, murume uya akabva andiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichienda kunogara kuback seat. Ndokubva ndaenda ndikanogara kuback seat. Akabva azonditora, akatanga aenda neni uko kwaakati ndo kwainge kuri kumba kwake. Asi pamba apa chakandinetsa ndechekuti
kunyangwe zvapo pamba apa pairakidza kuti paimbova pari pamba painge pakanakisisa, asi pandakaendeswa kumba ikoko nemurume iyeye, pamba pacho painge pachityisa, painge pava kuita kunge pasango. Asi mamwe mayadhi awo ainge akatenderedza imba iyoyo ainge akanakisa sei. Nzvimbo dzacho inzvimbo dziya dzekuti kunongogarwa nevanhu vanenge vaine mari dzavo. Zvino akabva anditi ndinge ndichipinda naye mumba. Tichinopinda mumba muya ndokubva anditora akaenda neni